As we're saying, Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutangako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchiwagara wa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takwigirai nyayabuditswa na Julius Malema Abuda achitaura pamusoro pe-Zimbabwean government Mnangagwa Chiwenga pamwechete neSADC. Abuda achitaura iye achiti hazinaumira mushe hanzi as South Africans pamwechete nemaZimbabweans they should unite vopinda mastreets vodemonstrate against President Emmerson Mnangagwa, since otherwise zvikasaitika izvozvo nothing is going to change. Hanzi hapana chichachinja. Nyika yeZimbabwe ichangoramba yakaita zvairi muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi yabuditswa naJulius Malema. Aenderera mberi achitaura iye achiti maZimbabweans kana zvekutamba President Emmerson Mnangagwa ari kudzoka muna 2028 since Chiwenga akaweekenwa. Hanzi is now the weakest person in Zimbabwe. Hanzi hasisina influence yanga nayo muarmy. Hanzi was weakened by the ZANU-PF regime. Hanzi don't ever think kuti Chiwenga achapinda mu power. Hanzi so as South Africans and Zimbabweans they should unite macha one kwachibisa President Emmerson Mnangagwa. Hanzi otherwise zvikaitwa neEU pamwechete na USA hanzi hazvina impact yazvinoita, but hanzi South Africa chema nesituation iri muZimbabwe hanzi zvine impact yazvinowanikwa zvichiita muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya yabuditswa naJulius Malema akabuda achirosta zvakare SADC neAU, since these guys they are brothers hanzi and when they meet hapana chavanosolva, and SADC should make sure kuti yaimplementa zvainotaura. Because munoona sei nyaya iyi yakambotaurwa zvakare naNevas Mumba vachitaura ivo vachiti there is need for action on SADC leaders kuti vatsurane on kuendesa SADC kumberi. The situation in Zimbabwe is because hapana leader ane zvivindi zvokudza President Emmerson Mnangagwa kuti vari kukanganisa nyika. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya totati mugonzwa audio yaudzwa naMalema muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Of Zimbabwe, the Zimbabwean youth must rise, because that nonsense will never come to an end as long as there is no unity of purpose against the tyranny, against the suppression of political wishes of Zimbabweans. So, ourselves at Pan-African Parliament, at the AU, at SADC, we have to have a political will to speak for the people of Zimbabwe. When it comes from us, it will have more weight than when it comes from Europe. Why? Because we're brothers and sisters. They will know it's a friendly fire. But SADC, AU, South Africa, they are failing Zimbabweans because it's a bruskap. It's friendship. It's brother, leader, brother. When they meet, brother. And then when you ask what is the resolution, no one has taken any resolution. So you need a clear position from SADC which gives the timelines that by this time this should have happened. But otherwise, Mnangagwa is going to come back. And he's got nothing to offer at all. So Chiwenga is done. He will not be anything. They used him. Chiwenga is no longer the most powerful military man in Zimbabwe now. They've weakened him. So only the power of the youth of Zimbabwe can change the political status quo. And the Zimbabweans have to know that we are with them. Including Zimbabweans who are here in South Africa. When there are elections, get into buses and go home. Go and fight from there. Because the humiliation that you are being subjected to here in South Africa is if you don't have your own homes. It's high time that you take it upon yourself and organize yourselves. EFF is there. We can even sponsor buses. Ora, go and vote. If you are here to study, you can come back, study, no problem, but go and vote. So that we know that at least you are also doing something. Iye zvinezvi nyaya iri kuitika ndeyekuti mayouth ese ari kumusha eZANU-PF ari kutorwa achiuya muHarare. Mayouth ese matimana enyika achitorwa
achiuya maHarare achipfekedzwa uniform dzemapurisa dzemasoja. Imi munoona ari musoja asi musoja, munoona ari mupurisa asi mupurisaba. Mapurisa chaiwo vari kuchirwa kunzi vanoramba kurwisa vanhu vamufieldum, vanoramba kupfuura vanhu vamufieldum. Ndozvavari kutyira nekuti vari kuziziva kuti isu nemapurisa nemasoja tiri kumwe chete, vari kuziziva. Saka vari kutora vanhu vari kurizevha, vaya vakasvuta mutoriro, vasingamboziva kuti chii. Anoshuvira kudanga ari musoja, aishuvira kudanga ari mupurisa, ndiye ari kutorwa wabva wapuwa uniform nepfuti. Saka munhu iye, just imagine kutorwa mudanga remombe kandwa muupstairs ine maketeni ine ceiling zvese, munhu anoona ari mambo. Saka ndo zvavari kuita izvozvo, kuda kutora vanhu vari kumusha kupfekedzwa mauniform. Saka ndikuti kana maakurwa zviya fight to kill, kwete kurwa zvekuremadza, kurova zvekuuraya. Isu tiri kuda kuuraya, hatisi kuita zvekutamba baba, kuponda. Kana zvichinzi ijeri, iro jeri iro ngavativharire hedu, asi patinongohwina chete everyone wese akabuda nehondo iyi anobuda mujeri, because munhu angagwa handifungi kuti ndipresident baini, handifungi ndipresident. Saka imimi vanorwa musatye kurwaba, irwai muchiziva kuti muri kurwa nevanhu vari kubva kumusha, havatomboziva strategy yehondo kana kurwa kwacho havatomboziva. Musazotya uniform dziya, uniform haityisiba, musachidzirwe neuniform. Imi svikai chete muchiataka munhu nesimbi. Ndo akabata zvakabata chekurwisa simbi, pete muti simbi inoti kati gamu nanobva ndipasitasa. Kana ukasungwa make sure kuti vakuvharira ibvo, makuvharirwa ende vari kunzi vari kusara vachirwa zvekuti fe, ende zvichingonzi gedhi badzi zvadhakwa chete, everybody ari kubuda. Hamusungwe zvekubva magaramo kuti for upenyu hwese, for life, kwete. Saka saka toda kuti tishingisane nemarwiro atinova kuti tiite, kuti ngatishingei zvedu tirwe, nekuti ndo chirangano chakaitwa naMnangagwa ezvinoizvi. Ari kudedza vanhu vese vari kumareserve mayouth. Muri kurwa nemayouth eZANU-PF, hamusi kurwa nemapurisa nemasoja kwete, asi masoja ese ari kumarokesheni zvataurwa zviya. Make sure kuti imba yemunhu iyeye ngaiparadzwe, imba yake inogara musoja ngaiparadzwe, dzimba dzawo dzese ngadzipiswe, dzemapurisa ngadziparadzwe, nekuti kana vari kudya vachiguta imi, kana vachidya vachiguta kavanotorovere ngavanyarare. Saka isu tiri povho, ngatipondei vanhu, kwete kurwa vanhu, ngatipondei vanhu vazive kuti tinouraya, tisu tinorira, hatiridzwe isu, tisu tinoridza. Munotaura kuti tisu tiri kurira, kwete ivo ba, tinowaridza ivo. Yakona nguva yekuvaridza manje isu, musazotyaba. Itovaudzai kuti tisu tiri kurira, tinokuridzai, vazive kuti chakakara, muzochakakara zvedu. Kana kuri kuenda kunorwa isu unosvitamba jesu taikawanda mbanje wende wakadhakwa zveshuwa, unyazita basa rako wakadhakwa, kunyaziva kuti uda kuita hondo zveshuwa. Saka tikuti makomrade, basa ngaribatwe mudzimba umu, basa ngaribatwe mudzimba umu. Misha yemasoja, misha yemapurisa, vanochengeta mapurisa, vanochengeta masoja, ngavapinde pataiti, ngavapinde pataiti. Misha yavo ngaiparare. Vari kumusha imimi kana muri kumusha ikoko, mukaona mukomana wapamba asipo, muchiziva kuti muyuti, danga rake remombe, tsvagai mushonga wemakonzo, kana uyo wamufodya uyaya, mosanganisa nemakreshi, mukanda mupa mombe dzake dzodya dzese dzobva dzafa dzese neuku. Kana vari vana ozotengerwa mombe dzake neZANU-PF, ngazuraiwe mombe dzake, ngazuraiwe dzese, tonda anorima nei, tonda anopona nei. Ngatenda makomrade vari kumusha vese, batai papa, ngatirwei hondo. Hondo haisi kupinda musango, mweya ane marwiro akasiyana nekurwa kupinda musango kuya. Anenge ari musango ibenzi, siya ari musango make. Tiri kurwa iye zvino marwiro acho akasiyana ka, haisi kupinda musango ya zvasiyana nakare. Aiwa, iyi ndiyo matawindi, ndiye kurisana nemunhu wari kuziva kuti uyu ndiwe ZANU, ndozvati kuda izvozvo. Haisi hondo yekungoti unongorwa chiro usingazive, unotoziva kuti uyu ndiwe ZANU, unotomuziva panext ndo pakunopoziva kuti vanhu vezANU, vanhu vechi unotovaziva vanhu ivavo. Ngavapisirwe dzimba. Come on, paka basa ngaribatwa.